ini ndinonzi tikene tishiringi nyaya simuzabhukira uteri nekutora mikuedai ini ndinonzi kene tishiringi nyaya tedzera ini ndonzi kene tishiringi nyaya ndauya ndiri ndakamira mudarira mambongezi ndakamira mudarira mambongezi mambo ndipe simba nditaure chokwadi mambo ndipe simba nditaure chokwadi vai innocent nakwara indonzi innocent nokwara ini ndonzi innocent nokwara ndakamira mudarira mambongezi ichi ndibatsire nditaure chokwadi ipai Rosemary Mutizwa ini ndinonzi Rosemary Mutizwa ndakamira mudarira mambongezi ichi ndibatsire nditaure chokwadi right kwa mwatata vakandwana navo ababa mugari ipapo munotori kutinezi kana mudari tongagara ipapo zvinhu amugari ipapo koawo ndianavo sekuru aKenneth vai hamusi muri kutsvaka kugara munotaura muri kunze kwete kunze panze newo muzukuru vanogwara haumwe munyaya tine vanhu vatata vanhu vatikuda mudarira mozobatsira kana zvichitaurwa hakuti kuti madzingo mudari kwete munenge muchitsvaga ite kugara muno avayawo nyaya ikangopera kubva vasinga mosara muzimba mwana pekugara chiringi nyaya ungadzokore here nyaya yako yawakamhangara kudare ino kukorora ndakamhangarawo nyaya yangu yekuti mukadzi wangu akatogwana nazvinosenakwa ndo nyaya yakandiunza muno mudazi mukadzi wako akatogwana nemuzemunokwara akatora akanga ari pabasa saka pabasa paishanda ini ndakanaona kuti madhezi akapiwa mari yake anga adarika saka ndakanga ndingori ndiri pamba mwana achitotangawo chikoro leronarika nditongomutangisa mwana chikoro zendindiri ndobva ndazosvika pakufona pafoni pake ndidawo ndibvunze kuti sei manonoka kuuya kumba imini madhezi enye kupiwa mari enye akadarika ndobva foni yake ipapo ikatombotanga yaramba ndobva ndatombosiyana nazvo ndobva ndatorega ndotange kufonera futi murungu wacho ndobva ndafona kumurungu wacho aka 2 times haana kudavira akabva akanda meseji mufoni mangu akati kwanzi mukadzi wako haasi pabasa akakuudza here akauya here ikoko ndakati nini haana ndozvandakapindura pameseji zvikanzi kana asina akaroorwa nemunhu wandakamuwana ari naye pabasa right saka ini ndobva ndakazoti wausiku ndobva ndatoraya kufona panhamba dzake ndobva dzabvuma ndobva ndataura naye iye haanambotaura panguva iyoyo asi pasaidi pake pairatidza kuti pane voice remunhu wechirume ari munhu wechirume uya akabva ati kwanzi ndipe kuno foni titaure naye ndobva murume atanga kutaura naye akati mukadzi wangu ndakatomurora ndobva ndati alright inini handina zvakawanda zvandakamhunya kutaura saka tazoti manhere wayo taingori vanhu vataura mameseji iye achitaura zvaitaurawo uye ukauya kuno toda zvokudii tokanda mudziva tokudii ndo vatotaura zvori pafoni handiziti murume wani mukadzi andati alright ini ndobva ndazoti pakapera 2 days ndiri pamba ndobva ndati mwana papasina kumusiyira kuti achikoro ndidatondana ndobva ndamurovhesa chiri chimwe ndobva ndaenda kuvillage kwacho ndikanosvika ndikanoona chairman ndikamutsanangura nyaya yangu tikasimuka tikaenda kumasabhuku tikanosvika tikanotsanangura nyaya kumasabhuku vakatumirwa mupurisa sabhuku
kusvika nasabhuku uchakwanisi kuenda nhasi unoenda mangwana tapedza nyaya yako kuno mangwana yamakuseni ndiriko ndobva vazouya vachibvunzawo zvavabvunziwawo bepa rangu sevanhu vanga vanonoka panguva dzavanga vakaudziwa here nemupurisa vanga vanonoka ndobva bepa rangu ranga ratomakaita zvese hatingazvipedze chinhu chekutanga mukadzi wako here mukadzi wangu wawakarora chizvo rakarura handina kuvaona pano asi varipo kuvepo vanofanirwa varipo asi pano havapo vanenge vanongori une mwana here nemukadzi uyu anga akagara apa une mwana here nemukadzi uyu anga agara apa ndokupinda hongu ndinaye vangani 1 iyo mbauni ari kuti uyo mukomana ari padhuze naye imatadzogara kapa iwe mukadzi ione uchibarika enda pakati parume ako iwe ugere pasi kwira kubhenji gore pabhenji iwe hapana pegorera right ari kuti iye uyu mukadzi wangu anga ari kubasa ndakatombomirira kuti achadzoka ndikabva ndazopedza ndazoendesa mwana kuchikoro ndega iye asina kudzoka pandakazo ndichitsvaga mukadzi ndakazonzwa ndapaa nevhoisi yeuyu vachitori kumachira kumba uko vachitotaura kuti ukauya kunotokuuraya ndizvo zvakataura here ndo zvakaitika mai taurai zvatinonzwa tinzwe ini ndane gore rendireki ndabva kumba kwavo nyaya ndakabvira kumba kwavo ivo baba vakanga vanyenga mukadzi wemunhu nyaya iyi ndobva tambozama kuitaura kumba nasekuru vake namadzangu ndikaradza kuirara ndikabva ndakaenda kware ndikadzoka saka sofa kusvika izvezvi ndane 3 years ndabva kumba kwavo kuenda kubasa kwandakaita andaenda kubasa ibva mumaoko mavo ndakaenda kubasa ibva mumaoko evabereki vangu zvekuti vati hanzi mapdays angu vanga vasikatomazivi kuya kwangu ini kupinda kumba kwavo maonera vaitondiita vewanza kugara parengi mukurimuka vakuti mabhazi aenda kumba ndokuona kwavaitondiita toshamisika nhasi kuti ndiri mukadzi wavo mune makore mangani makapedzisira kuzivana navo semurume wangu tane 3 years musina kurara navo musina kumbodini navo saka izvino mune mumwe murume here wamunayo ndeupi ndokwamunotogara seya mwatonge nyaya dzakadaiva mune 3 years usati wasangana namai avo vari kunyepa musi wenyuye taitori titese takatorara tese musi wenyuye wenyuye wanga wakutorara nemukadzi wemunhu aiwa wanga asati vatombororana zvakaitotika mwedzi wouno last week wakapedzesera rini kuti mai ava vakanga vari mukadzi wako wakazosara uchiendesa mwana kuchikoro uri wega vakanga vari kupi vanga vari pabasa rani iye zvino mutemoka handi munhu anongoshanda basa pane vanhu vakaaamutemoka ndiri kubvunza ndabvunza kuti wanga kubasa kupi rani basa basa mushopu mawaitengesa ndobasa raungataura kuti kwanzi mazuva ano mutemo unoti basa remudii kwacho uchisiya mukadzi acho natadza unyengo akaita sei wozofungidzira kuti uda kutsvaga mari nedare manje aiwa kwete izvo vari kupi vabereki vako iwe vari kusanyati ndiani wauya naye pano ndauya ndega vana kambovaudza ndauya ndega nopandakawaneka vanozive kwanyu vabereki vake kwamutiso ndiani ari kutupe namba dzavo mukwati anozika mwere mucho akuzika mwakawari kokutora vanga vangonditora kurora havatori nepapo uyu ava vakatondorora manga sati anaitane 2 weeks mani tuwakanaka sterikikaiwo ungaite madiro nenyika ungaite makwikwi nayo kuti havakatondororo manje inguva yokutambisa mwana aripi ari kutaurwa ane makore mangani mwana wako
Mwanai. Mwanai mwana wenyu. Matwele 2 weeks mato. 3 years. Panzi pa New Year maitori mesele. Pa New Year vakauya vaida kuzama kutitaurana. Vakaiwana mama vavo inda vanangotaura nini vanikwa nichavadi. Isikumba kwedu kune 2 rooms chati ni mapaundi vakarani vakarani pai. Kukitchen kana budu wangu na mai guru wangu. Andambo aperekedza. Apa pasangana bhudhi kana varipo bhudhi vanga vatoenda kudara nemukadzi wakumba kwavo mai vakatopindawo mama vakarara vanga vatozvimwirawo kambuya vanga vatodhakwa mai vato tikatosa tikatopinda mukicheni isusu tikatorara nguva yekutoti makomba autoenda ndobva atoa tindakuenda kunokwira mabhazi ndakuenda ndanda kundikunda kubasa ndowana mulungu wanga kandimirira pananga nemadzi vanga vadombotaura Ipe namba dzokumba kwenyu. 42. Ndino zvemutubvunzo zvokutora. 077. Baba vamutizwa makadii. Swara nepompa mombe mambongezi muchegutu. Baba tine mwanasikana wenyu mudare mangu ka. Anonzi Rosemary. Mungatipewo ruzivo here rwamuinarwo nemukwasha kana kuti vakwasha vamuinawo pamwana iyeyo kuti akambotorwa neuyu zvikadai zvasiyana zvikatorana neuyu iye zvino mukwasha wangu ndine. Pamatonzi pamaturusi makore mangani? 2 years, yes. Anonzi maturusi ndiwe varikutaura baba wako wemwana kuti 2 years iye zvino 2 years romo wakasiyana nemwana wako. Saka mwana wachona akaudza baba vake kuti ndiri zvekukadzi hatiye zvemurume uyu handiada. Baba wachona vakamupa go ahead yekuti ndiwe unoziva kuti riri kuvava kupedzerwa kufuga kana usingachade ndezvako. Kana uchida kudzokera nemurume wako unodzokera. Zvechihure zvawakutaura izvo zvekuti unogara 2 years usingazive mukadzi wako wozoti musi waumuwanikidza woti kwanzi tiri kudanana takazodini dini. Hatishande nyaya dzakadaro. Hatishande nyaya dzakadaro. Makati ndamuwana mukadzi makanga maudzonza akaramba. Ini zvakaitika ndandava ne9 months ndara naye. Alimotengesa pashopu ranga beshopu panoita like panotengeswa zvinhu zvakaita sedoro negrosari pashopu ari painda 9 months. Wazoti achirega nditore nezvirono
vantu vakazotorera kuti nekuti ndaenda kunzi ndiende kudaro zvodaro zaro zvaenda kutora awo mukadzi ndewako musayamwa 2 years nyange ukanza una kupa munhu kufuro makore 2 iwo kwako uyo ari kwake hapana chinotirambidza kuti tiwitirese kuti imba hapana plus wakanga wakaroora here mukadzi wacho zvekuzikamwa nobvisa bvisa ndakabvisa akabvisei vakashedzera vakabvisa mari yekupinda musha vakabvisa mari yechikoro Katoraita zatinonzwa. vakabvisa mari yekushedzera vakabvisa mari yechikoro vakabvisa mari yekupinda musha chete unoudza papa kuti zvanzi namambo Ngezi uyai mureve kumwa yenyu kumukwasha yemwana wacho naakazvaka anditi imhosva kuwanikwa ainemi muchiita zvemurume kana mamuchiita zvemurume wenyu wakwamaakugara pasina anokutisipepaaigara iwe shamari kana wakuona amai ava unokuva waona semukadzi wako mukadzi womunhu ndikukumbira hangu taura property yese yamai ava iri kumba kwangu nekuti tanga tisina chatanga takangoitangana kupedzerana saka property yavo irumba 2 years kutaura kwekuti 2 years nekuti pega pega panobva kubaza anouya pamba pandiri obva kuti ari kanomboenda kumba nimboona namama oyafamba futi pandiri kandi ndakudzokera kubasa saka ndikutoshamisika kuchinzi 2 years tisiri tese aindiudza mautsanangura wenyaya mamiriro yakaita chero mungabvunza sekura varipo ndo vandara navo wabvunzei vamuhawa vanotsanangura zvese azvitaugwa navabanda zvivo handisi kuzviramba nekuti mwana wavo andikutsanangura kuti mwana wavo hapana pavangambosaidhirekupa judgment because munhu anoudza zviri pamusoro pemwana wake mubereki wake kwete zvemapoto uri kunzwa here zvandikutaura saka property yavo uri kuti chii ndingoda kuti inosengwa chete kumba kwangu kuti ndozvakadofa munotora zvinhu zvenyima hapana kununuka paunoita iwe maturusi iwe kunodarika kwakadaro haisi imba haipo handiti ungaideripa yakadai aiwa haini ndechingoti chinozondipa wandidai inhau yemwana watakabereka sevanhu vanga vasinanga zvavanga vakambotaura nako kupedzerana zvandataura kuti 2 years makore ekutaura kana muchindibata point yangu ndichionana naye kana kutaura naye kana kuenda kumba kwavo kana achika 2 years makore ekutaura baba havari kupi baba newe naate zvakanogara makagara sei tiri padhuzana padhuza motori kumusha kumwe chete village 1 chii doneni aiwa ndati tongori muvillage iri 1 piti sanyati kowaiti masambu ariko ndivana taroni sabhuko mambongesa ndingoziva ndisabhuko muvillage awamuzvizoti ndiwani sabu ndimafaka sabu ari panapa akaita nyake ndimafaka takazoita kuna mafaka uku ndokwange kune vanhu communication taiedza kuti kuite mudhuze pakufamba taona so chandikakuedza kukubatsira iwo maturusi kuona munhu nenzira yaanenge achibva pauri nayo kuendaka avo vari kutambira kuti inini ndini ndiripo vari kusara futi pazuva
Vasari vanogosara sei? Vanosara. Vasari wakaitei. Vanosara. Vasari. Hai, vanosara. Vasari wakaitei. Hello. Yes. What do you say? Yeah, no. Ndiri mudare iwe ndogara ndichikutsura iwewe. Right. Uyo amudzimai wemunhu. Iwe urikutambisa time unoita kuti hadzisi 2 years. Mukadzi asingagare newe mumba. Uchingoverenga chete mukadzi wako. Ukafungawo kuti ndoda kumbonobepuwa woenda ukasangana naye modhikiringa. Chihure chamapi. Unohurirei nemudzimai wako. Usingagadzirisi nyaya yekuti kana anga ari mukadzi wako wotora kamukadzi wako wodzoka mumba. Kana kuri kutadzirana kwamai mai vaita wotora kamukadzi wako wodzokera mumba. Saka vatora vamwe. So ndinotya kuti uzowanikwa uine mhosva yekunzi watora mukadzi wemunhu iwe ari mukadzi wako wakabereka naye vana. Ukundibatisisa kuti ini ndobawa ndine mhosva. Alright, handikupa uzi. Pane mutemo wokurarama. Pane mutemo wokurarama unonzi maconjugal rights emunhu. dai vanga vari kutaura kuti vari paseparation. Ndakatomirira kuti mukwasha kana achidzoka achadzoka. Vakatotaura nemwana wavo achivaudza kuti ina handichada. Asi tatisina zviziva kuti ivo vakataura navakapasana. Wewe uchiitire nyaya yekuti mukadzi anogara uko. Ungada kuti uzoudzwa nani? Wawaita kuti akugadzirisire nyaya yako ndiani? Aiwa, inini kuvabereka kuenda itoendako titonotaurirana. Nyaya yangomirira pakuti yaiva handiramuda. Indiramuda. Vakatonditi ngamboroora ngambobvisa mombe. Ndakaradza mombe. Ndakavapa munongedzo waona nhasi musha mavo wemombe yandakatovaradza ngati mombe. Kana wakatovapa mombe une mwana mukomana arimo. Zvatombozvitaura izvozvo. Kana wakatovapa mombe nemunongedzo handiti zvinoda kuisira pachena kuti baba vachona vari muposition ipi nemwana wavo. Waona position yavari? Right, wanga usina kuziva. Isu tinoshandisa nzira dzese dzekuti chokwadi chibude pachena zvigobatsira iwe. Zvatachiita zvinatibungidzira kuti muchatotenda kuti mambo vaita kuti ndizive zvimwe zvinhu. Handiti iwewo wakavapa mombe wakaita kuti chakanaka. Listi rako rekuroora mukadzi uriri. Ndini. Malisi anogara muzvikwami. Nawewo ndakatomboona ndo mandakakwanisa. Anobvaruka. Ari bvaruka. Une nharo ndakamentaliti ngekuti ndoda kunzi ndakaita nharo bedzi. Handiti. Hapana zviri papo. Harisi listi randakatochengeta ndakatotasarara kuti ndakachengeta listi ndakaroora. Kushedzera $25 iyi. Handiti. Kuvhura muromo $30. Then kupinda mumusha $30. Ameno yose yakabvanzi yose 100. Check up yekudikira security. Ndikudzonyeronzi yose pasera panganzi $100. Hatina zvatinenge tatanga kutaura. Ndenda wekuroora.
usambodzasarara uchifamba uchiti ndakaroora kana kutaya iro tinoda vanhu vari siriyasi. Mukadzi apuwe mukana wekuti anogara kwake, iwe wakagara kwako, ari mukadzi wako. Handiti apiwe mukana iwoyo. Inini adzimai vangu tikatangana kana kubasa handiendi, vachiti vakasumuka vakaenda apa ndinavo kuti vasaende kumusha kwavo. Kwezi munhu wese achiita zvinhu anenge aitori nevaitomugadzi tasoita saka zvinozvionedza kuti ndingamubatirire aenda panjira anenge aenda. Saka nyaya yenyu ndiri kuchengetedza iwe. Kuti adzimai avo vanhingi vanonzi vana anogwara One Mary's meat is another Mary's poison. Ukakanda pasi uchiti ndakanda vanonhonga vofuridza kupera mweya vachitsvaga kuti vara iroro ribve panga akadonhera napo ipapo votora voisa i5 vanhu vacho ngavauye vese ipo pachine vanhu varipo ngavauye vese i5 vanhu vacho toda kudzosera nyaya ipereka kuti vave padhuze. vari muno kugara vanhu vacho vari muno vachirawo vobva vapinda tikapedzisa nyaya iri daro masaina here sainai udzore mapepa kuno muda kuverenga haitadisi kuverenga nyaya irakwe verenga unzwi makoti jawagonza ari nemo asi kuti nonokera manje tida kudisturba vanhu. Saina kana uchida kuzoverenga unouya tinokupa hatikurambidzi. kuverenga nyaya hure yekuti munhu unotoita munhu pakutamba nekutambisa pameso pevanhu vakatora zvozvapera. Right. Tozoona Tisimgai. tichataura naye taruonawo